Oh my God, it's him again. Wow. The TFB International Brand Ambassador. He goes by the name Gideon. Listen to this. Over here, I've got one of the servants of God from a famous church around South Africa in Limpopo province. Listen to this as he speaks to me. What is your name, sir? The Vangeli Bonespete of capacity of Sabrina Pandamo Postana. An evangelist. He's a man of God. We are blessed to have him today. She was talking about the ministry. Okay, Guru Robert Chikerana. Spinga Choterich Varina Bukerekeni, Sisonda, all night prayer, with the Kapalani and the service. Guru Bachevarai, Bachanosha Clinic, which is about the Doko, the West Bajarama, like a Bachelor Tamanda Kereke, Toromaro is one of the Pampanzi. No rock for a return 2024 vamwe vadziri vadzange paination keguruvori wadhwana mudzimu pachikora chavo chokosera ndizvo zvinondanganacho. We have millions, thousands of people who are watching you, and some are still going to watch in the future through this video. David, what can you tell them as a lesson? Zvine ndangaamba kava chechelesi navaravirisi votarira zvemukeguru vazviita ndipfunzo kuwanenga maro vavono vamwalu wamaro vozvivona uri heli shango ungasichire uyote vina mibuso miviri ndichedza nasvosvo utonanga wayachedzani uwana mudzimu vachira wayasvitsvine uwana muvi satani ane hana zvivu yakale zvino mukeguru vavojiyachedza vatenda mubuso wachedza wamudzimu vari ndifera dunia mudzimu zvino nendikori vatu ari gudhe hoku vuchiro utodza richigudha ravonera panda ratenda mudzimu vachivona rakarime raita zvine mudzimu vafuna zvine kwene zvidochimbira ngori vasikotodzura kele shango satani uyajena mutunhu satani ave yajena kamutu achaita zvine afune nemutu kuita zvine satani afuna kudobva vusiku aya nahune haudhivi zvichibva kori ojenwa ngaani mara hajena yesu kristu ofana musachijena gungwani ana petro hai dhumbu liyapumula hari chete irina zvine zvakodhina madhumbu kukati yavuchirwa vatu vajena hajena murena kavoyi zviyapumula zvote vuchirwa chimbira ndikori mwamuswakoyu dhuva lotomakele arijeni rina murena ngangomwashadzira murena zvidochimbira mudzimu vana ndava ndorevo. Such words ring like honey unto our ears. Ladies and gentlemen, thank you for your time. Korevowana mushima wochimbira zvavudhe zvetwa nanga uri nendorumanga vadhinda vamudzimu maapostoli namuprofita maunange agapesiti ndandishishuma ndingafasandotso yavo ngandopedera kuzvikora koriva vadhinda vamudzimu mana dede muapostoli namuprofita mauna agapesiti yamandowasi mudzimu vananga. Wow, you have heard it.